Pamusoroi turi kusangana zvekare muchirongwa tsika dzevatema. Tiri kuda kuendera mberi nenhaurirwa yemibvunzo iri kubvunzwa navanhu vakawanda pamusoro pemudzimu. Sezvo tiri panhaurirwa yevadzimu kati yemudzimu, tinenge tichipindura mibvunzo yakasiyana siyana inenge iri kubvunzwa nevateereri. Ndisati ndaendera mberi nezvimwe zvirongwa zvandanga ndakaronga inini kuti ndichange ndizopinda mazviri. Muchirongwa chanhasi toda kuenda pamubvunzo wakabvunzwa nemumwe muteereri zvikanzi, kokana mumba mune urombwa mungabuda mudzimu here? Muchirongwa chapfuura takataura nhaurwa yengozi mumusha kuti mungava nemudzimu here. Nhasi ngatibatei nhaurwa yeurombwa hunenge huri mumba kuti hungaita kuti mudzimu usabuda here, mungabuda here mudzimu mumba munenge mune urombwa. Iyi nhaurwa ndoda kuibata nenzira mbiri. Kune zvaitika makare, kune zvakuitika mazuva ano. Zvinhu izvi zvinenge zvakasiyana. Saka regai nditange ndichitaura zvaitika kare panhaurwa yekubata-bata yehurombwa kuti zvaimira sei. Kana mumba mune hurombwa, kare kare zvainetsa kuti mumba imomo mubude mudzimu. Kuti mwana baba vakaromba mwana wavo abudirwe nemudzimu, zvakanga zviri zvinhu zvainetsa izvozvo. Kana kuti regai nditi zvaisaitika kuti kana baba vakaromba mai, kana kuti mai vachiroya mumba imomo, tonzwa zvichinzi muri kuridzwa ngoma yevadzimu. Kati mwana wepo, mwana wababa ivavo ari kubudirwa, akati akabudirwa nemudzimu. Zvaisaitika. Nemhaka yei zvaisaitika? Imhaka yekuti nhaurwa yemudzimu, kana mudzimu uchinge uchiuya, unotanga wamhara mumba, ndoma unotanga wamhara. Saka tiri kuti mudzimu unotanga wasarudza imba. Zvainetsa kuti mudzimu usati wasarudza mwana, usarudze imba inenge ine urombwa. Ndati kare zvakanga zvakasiyana nezvavako mazuva ano. Kana uri musha wababa vangu, vana tese taigara pamusha ipapo. Pamwe tozonzi iwewo kana waroora chivakirawo neapo. Asi imba yaitirwa doro, chero ndirini ndanangwa nemudzimu. Mudzimu wasekuru wakubuda pandiri, mudzimu wasekuru uda kuridzirwa uri pandiri. Doro raisabikirwa mumba mangu, rainobikirwa mumba mababa, kwete mumba mangu. Zvikaranga zvaitambwa mumba mababa, ndoma inotambwa zvikaranga izvozvo. Imba iyi kati mumba umu zvaizonetsa kuti mudzimu unotambirwa mumba mababa. Imo mumba mababa kana kuti mune chikwambo, mudzimu ugobuda uchitaura pakadaro. Zvairema. Saka waigara wasema kupinda mumba mune urombwa, nokuti ndimo mumba muchatirwa zvikaranga. Zvaigara zvarambika. Kana mai vachiroya, pamwe vakatobva nengozi kumusha kwavo vachipinda nayo, zvainetsa zvekare kuti mudzimu usarudze imba yakaita seizvozvo, nekuti mai ava ndivo vaizofanirwa kuve vachinobika doro, vachibika doro rababa murume wavo, vachibika semuroora. Saka zvaigara zvakanetsa kuti matare ari kumusoro ogara pasi osarudza imba ichada kunosvikira mutumwa ngati mudzimu. Matare aya osarudza imba ine urombwa, imba ine uroyi, imba ine ubata-batwa. Zvaigara zvanetsa zvarambika, nokuti zvinhu zvainoitirwa mumba iyoyo. Vainotanga matare ekumatenga aitoti asarudze imba inenge yakachena,
kuitira kuti zvavanenge vachida kuzonoita kana zvida kuzoitwa zvinge zvichiitirwa mumba inenge yakachena. Mudzimu hongu wainzi waifumura, asi kufumura kwemudzimu nezvatinogona kufunga mazuva ano zvakati siyanei. Nokuti vamwe vanogona kufunga kuti kana mudzimu chinzi unofumura, handiti mudzimu unonzi unofumura, zvinoda kuti sekuru vanogona kubuda vachitaura kuti iwe nhingi une uroyi. Aiwa, mudzimu haubuda uchitaura seizvozvo. Mudzimu unobuda uchitaura seizvozvo mudzimu wen'anga. Mudzimu womumusha unogona kutaura kuti mumusha muno mune urombwa, fambai. Ndozvinonzi mudzimu unofumura. Kana nokuti tiri kuda kubudisa nhau yekuti urombwa nemudzimu hazvivi zvakapindirana. Urombwa hachisi chivanhu, zvinhu zvinoitika kuchivanhu, asi handicho chivanhu. Urombwa hunosemwa pachivanhu, kuromba kunosemwa pachivanhu. Ndinoona vanhu vazhinji vachiuya kwandiri kuinbox, sekuru ndikutsvaga kuromba. Musafunga kuti hazviitiki, zvinoitika. Regai nditaure futi zviri pachena, tiri panhaurwa yeurombwa. Kuziva zvinoitika paurombwa, kuziva marombero anoita vanhu, sechirongwa chandingamboita ndichitaura nhaurwa yezvikwambo, kati yechikwambo, nditi zvinofamba sei, hazvirevi kuti ndinokwanisa kurombesa. Ini handikwanisi, handitogoni. Chimwe ndechekuti muZimbabwe tikada kuona n'anga dzinokwanisa kurombesa dzikaita 3 kana 4 dzinenge dzakawanda. Zimbabwe yese, ndikutaura Zimbabwe yese, dzikaita 3 kana 4 muZimbabwe yese, n'anga dzinokwanisa kurombesa. N'anga idzodzo dzinenge dzawandisa. N'anga inorombesa, ndimbotaura kuti papo haumbosviki uchiti ndine kamari kashoma shoma kana kuti ndine kati inokuti kana uda kuromba ndipe 20,000 kana kuromba ndipe 10,000. Inongokurombesa chero usina chunhu. Iwe ndiwe unozongodzoka uchitenda. Inotoziva kuti ndo business rangu, kurombesa rinenge riri ichitova business, nokuti zvinhu zvezvi zvinotsvaga imwe mari yakawanda. Saka vazhinji vatinonzwa chiti vari kurombesa, unogona kutofunga kuti wakaromba iwe usina. Ndo chimwe, unogona kutofunga kuti wakaromba, kuti une chikwambo iwe usina, wakangonyeperwa chete. Nokuti n'anga dzinorombesa, ukanzwa kuti munhu anorombesa, iye pachake hazvishambadzi, asi urombwa hwake hunozvishambadza. Ndo zviripo. Saka vazhinji vanoti kwai ndinorombesa, ndinodini, uya ne5,000, haunozobhadhara mari yangu. Paurombwa watoromba, iwe mari yako uye unotoziva mawanira auri kuita mari, kuti apa zvinotoda kuti nditodzokera kuna sekuru ndinotenda. Nokuti pamaona iri shato, anoti shato, riri zinyoka riri kurusa mari. Pamwe unonzi pinda mumba wakashama, wosvika umonerwa nenyoka yotanga kurusa mari, woti mari iyo kana waiwana udzokeri kwakanoromba. Tiri kuda kutaura urombwa chaiwo, ndo urombwa wandiri kutaura apa, kuti urombwa hwakanga hwakaita sekuti hune mashiripiti, hwakaita seizvozvo. Hakuna mudzimu wainopinda mumba yakaita seiyoyo. Ndo zvatoda kuti titaura zvinhu zviri pachena. Asi ndati mazuvano zvanoti netsei, nokuti baba vanogona kugara kwavo vega, mai vanogona kugara kwavo vega, misha dzapararira. Tinonzwa kakawanda munhu achiti ndine mudzimu, asi baba vangu vanoshereketa kuti baba vangu vakaromba. Ndiri kuti kare zvaisaita, asi mazuvano pava nezvinhu zvashandukawo. Mudzimu ukapinda mumba yakarombwa, chero tingangoti zvanhasi, baba ivavo chokutanga kuita kuda kuvhara mudzimu iwoyo.
ndizvo zvimwe zvinoita kuti chero nanhasi midzimu inetseke kuti ipinde mumba mune urombwa nanhasi, nokuti baba ivavo vachada kuvhara mudzimu iwoyo. Nhasi tinoona midzimu mizhinji, vanhu vane midzimu iyi haisi kubuda, haibudi ichitaura. Chimwe chinhu chikuru chakuitika inhaurwa yokuti mudzimu unogona kupinda mumba makanaka, baba vasati vabata-bata, asi vozobata-bata. Vachibata-bata kudaro, vanototi vavhare mudzimu. Urombwa nemudzimu zvinhu zvinorwisana. Kazhinji kana munhu akaromba muri mumusha, akutotsvaga kuvhara mudzimu, kuti mudzimu usambofa wakabuda, usazobuda uchifumura kuti mumusha mune urombwa, fambai. Mumusha mune chikwambo, fambai. Nokuti kare mudzimu waiti kana ukabuda mumusha, uri mudzimu mumusha, ukataura seizvozvo, vanhu vaitomanikidzwa kufamba pasina anoramba. Asi mazuva ano zvinhu zvakunetsa. Atingati mudzimu unobuda, kati mudzimu haubudi mazuva ano mumba mune urombwa, nokuti zvakuitika mazuva ano zvonetsa. Doro harichabikirwi mumba mababa. Munhu ane mudzimu akubika doro rake ari ega. Ini ndipamwe ndichitozvikurudzira, nokuti pamwe unotoona mudzimu uchitevera mwana anonzi ndewe mudondo. Mwana wanenge muchiti ndewe mudondo, mudzimu unogona kutevera ikoko. Kunenge kune zvauri kutiza mumusha, kuti zviri nani ndiende. Mwana iyeye haazobikiri doro mumusha mavo, nokuti mudzimu watotiza kare kamumusha umu. Une zvawatoona kuti avo mumusha hamuiti, hamugariki. Kare hakuna mwana ainzi aikurira mudondo kati musango, ndewe musango. Kutaura hedu kwedu hakuna uko mwana womusango, asi ndo matauriro atakuita mazuva ano kuti uyu mwana womusango. Kare kwakusina izvozvo. Mwana chero iri mhosva aitonzi akurire mumusha. Asi mazuva ano ndikuti zvakuitika zvakawanda, zvinogona kukonzera kuti chero pamwe mumba baba vakaromba, asi mudzimu unogara pamwana. Mai vachishereketa, mudzimu unogara pamwana, nokuti havasi mai vavo vakunobika doro. Mwana akuzvionera iye akagarwa nemudzimu. Sezvo ndakapedzera ndaita, ndakapedza ndazvionera zvose. Doro rekutambira mudzimu handina kuzoriitira mumusha, nokuti ndandava neexperience yezvakamboitika mumusha ndabika doro. Mudzimu ukazotambirwa pamusha pavamwewo mbuya vakanga vari kundibetsera. Saka ndiri kuti mazuva ano zvati kusangana nazvo zvinonetsa kuti tingati mudzimu ungabuda here mumba mune urombwa kana muna mai vanoroya, nokuti chero mai vavo mazuva ano havasi vanenge vakubika doro. Pamwe havatogoni, pamwe havatozvidi, pamwe vachi tiri kuenda kuchechi. Saka hapana pavanozobata doro remudzimu. Baba ava hapana panozombonzi doro ribikirwe mumba mavo. Pamwe mwana ari kuzvionera ari ega, baba vanenge vachiti ini zvemudzimu handidi, ini zvemudzimu ndakasiya, ini ndakuita zvechechi. Asi vachiziva pamwe kuti vakaromba, asi vo vanda vachiti ndoita zvechechi, ivo vakaromba. Mudzimu wakwanisa kubuda chero mumba makadaro, nekuti unenge uchitoziva kuti hausi kuzonoridzirwa mumba mababa. Uyu muzukuru uchatotsvaka kwekunoridzirwa mudzimu wake. Handisi kuzombotambirwa ndiri mumba mababa ava. Mai ava vasi vari kuzonobika doro. Saka ndo zvavapo zvakuita kuti chero mumba mune urombwa, mudzimu ukwanise kubuda. Nokuti pamwe pane pasitona kana kudyidzana nababa panyaya idzodzo dzevadzimu sezvakuitika mazuva ano. Saka ndiri kuona mazuva ano kazhinji kuti mudzimu unokwanisa kubuda mai vachinzi vanoshereketa, baba vachinzi vakaromba, asi mwana wavo owanikwa ane mudzimu. Nokuti vaviri ava hapana chavanenge vachizonobata chinenge chichienderana nemudzimu. Saka ndo zvatovako mazuva ano. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.